Muri yeZimbabwe maswera sei? Regai tikukwazisei manheru ano, date richiti 30 August 2025, uri musi weSaturday. Toda kutenda Mwari vanotipa simba neuchenjeri hwekuti tirambe tichitaurirana pano sevana veZimbabwe. Tinenge tichivaka nyika yedu sekubatana. Chatinotenda ndechekuti upenyu hwenyika huri mune vechidiki. Mweya Mutsvene ari mutungamiriri wedu. Toda kukutendai vana baba, toda kukutendai vana mai, vana sekuru, vana gogo, vese vari kusapota revolution. Takataura tikati revolution ino yakangotanga uri moto weNineveh. Makavanzwa makomrades vachitaura, vamwe vakati chinonzi chingungundengu. Ndo zvazvakaita kana zvichinge zvatanga. Asi chandinoda kutaura manheru ano ndechekuti moto weNineveh, chingungundengu, revolution haisiri muZimbabwe bedzi. Itori mhepo yasimuka muAfrica, and ndiyo a clear sign yekuti revolution yakatangwa chimurenga cherusununguko hachina kupera. Ndakauya pano ndikakuudzai ndikati negotiation yakazoita kuti tiwane independence yakatengesa simba rezveupfumi hwenyika. Ndosaka takuita dambudziko kuti vese vakagara pachituru chakanga chiine muchena havachakwanisi kufidha mutema. Ndo dambudziko ratava naro. Nyika yedu hatina kuwana simba rekukontrola upfumi hwenyika. Saka tiri kurarama neukopo-kopo. Panoda a second phase yechimurenga chekuti titore simba rezveupfumi kuti tibve mudependence syndrome yatakagadzirwa nemapuppetry governments atiinawo ari kutongwa nemutemo wemuchena kuti vatonge vatema. Izvozvo zvakonzera urombo. Ndo zviri kukonzera kuti tinge tiine manesi asina mari inokwana. Ndo zvakonzera kuti maticha edu vange vachihora mari dzisingakwani, masoja edu vadye cabbage mumabharaki, mapurisa edu vachiraramawo nemari dzekudhizisa murodhi. Izvozvo zvatikonzerera maproblems. Ndo zvinhu zvatinoda kugadzirisa. Takataura tikati yes, revolution ino yakatanga iri pafocus yeregime change kubudikidza nematambudziko atiinawo. Asi chokwadi chiripo ndechekuti we are diverting the focus right now. And when we are redirecting this focus, regime change hatina kuiramba. Tiri kuti tichabvisa hurumende yese iripo based on the fact yekuti they are incapacitated kuti vabatsire vana veZimbabwe. Asi we are focusing on opening the eyes of the Zimbabweans right now, because tapofomadzwa tikaitwa vanhu vevanhu. Ndo saka muchinzwa kavamwe vanoti ndiri vanhingi, uyo munga achiti ndiri vanhingi. Vekwanhingi vanoenda nemunondo kunobaya vekwanhingi. Asi nyaya inovaka nyika inofanirwa kubatanidza vanhu. It's a pity kuti tine vamwe vakafanana naNamo Blessing Ali vakachekwa-chekwa nevamwe vanga vachitaura kuti isusu tiri kudefenda power reZANU-PF. Mapolitical parties edu atanga tiinawo muZimbabwe akashayiwa simba rekubatanidza vanhu. Ndava vanga vachirwira nyaya yekupinda mupower kuti vagozova mapuppets of those people who are looting to us today. Ndo saka muchiona kuti Africa yese ine cancer. Cancer iyoyo ndo yatiruda kurapa se young generation and the vibrant young generation who comes to defend the nation. Saka hatisisine takaiona mistake yacho kuti yanga iripo.
nyaya iripo ndeyekuti kupikisana kwezvematongerwo enyika kutsvaga simba rekuenda pachituru chemurungu chatakaoccupya after hondo yechimurenga kuti tiwane simba rekudya tokwira mabhazi every year tinenge tichienda ikoko. Kana masamiti anoitwa kuAmerica achibatsira munhu mutema, why rimwe zuva varungu vasingakwire vachiuya kuAfrica? Tombonzwawo kakuti kuMount Hampton kumusoroku kuri kuuya bhazi revarungu ravatakura paRobert Mugabe airport. Europe yese imbouyawo kuAfrica. Why maAfricans chete ndo vanongokwira ndege vachienda kumasamiti ane chekuita neeconomic inonzi chii chakuti zvozonzi zvakati zvinofanirwa kupera izvozvo. Saka tiri kuti kudii, takatanga chimurenga chino tikachipa dingindira, takataura tikati signal number 3 ichatanga inonzi action. Action iyoyo takange tichitaura. Patakataura signal yekutanga takati ndeye kubatanidza vanhu, tanga tichirapa moyo yevanhu nekuti yanga yakapesana. Chero imbwa mukadziisira chikafu chisina kukwana dzinorumana. Saka munhu ari nani pane imbwa nekuda kwokuti pfungwa yemunhu inoshanda kupfuura imbwa. Dambudziko ratiri kuita nderekuti vari kutitonga, vari kutiisira zvishoma patafura kuti tigozorwira zvishoma. Ndosaka muchiona vamwe vachirovana nekuda kwokuti vari kurwira makapu eraisi. But corruption inenge yaba masaga nemasaga zvichienda mudzimba dzemachairman. Ndo dambudziko ratinaro, but zvakuzopera. Saka takati signal number 1 batanai vanhu veZimbabwe, signal number 2 taurai matambudziko enyika, muchingotaurirana pachenyu pamagara mungotaura, pamuri kunwa doro tauriranai, pamuri kuita zverufu tauriranai, pamuri kuita mapati tauriranai, even though tichiziva kuti mapati haapo. Vanhu veZimbabwe vakatanga kutaurirana magroups, vakatanga kutaura nezvematambudziko enyika, vachisvika murufu vachitaura matambudziko enyika, takanzwa makorokoza vapinda, vari kutaurirana nezvematambudziko enyika kuti chokwadi shandiswa pano, hapana upenyu hwatiri kuvaka. Nekuda kwokuti vari kuteerera kama message atiri kutumira. Nyika yedu yakusunungurwa nevechidiki vachisapotwa nevakuru. Nao paita hukama pakati pevakuru nevadiki nekuda kwokuti vabatanidzwa nematambudziko. Saka signal number 3 yatakaunza, takaiunza it is more than 3 months back. Tikati signal number 3 yataunza inonzi defend the national resource to protect the future. Ndikabva ndataura ndikati apa ndo pari kutangira action. Action iri kutangira pa signal number 3. But dingindira ndere kudefenda hupfumi hwenyika kuti tichengetedzera mangwana. Hazvinei neregime change. Never ever demonize us. We understand what we are doing. Zimbabwe doesn't belong to the politicians. Zimbabwe belongs to the people of Zimbabwe. Ivo mbuya vanorara pamusika vachitengesa mozounza mutemo unoti hatichatendere mavhenda kuti vashande usiku. Ndio varidzi veZimbabwe. Makorokoza vanobuda neshena vokupai goridhe ramunozotora muchitransporta kubudikidza nenzira dzokopo-kopo. Ndio varidzi veZimbabwe. Ticha iyeye ari kuenda kuchikoro aine shangu yakatsveyama, momupa zigi mwedzi wapera oenda kunochinja. Pamwana wamasangana naye mukona momupa bhegi rakazara mapepa amunenge marara muchiprinda kuti anobira ticha wamapa at least kamari kadiki kakuti agone kungodya chete. Haachakwanisi kuendesa mwana kuuniversity ticha. Haachakwanisi. Nesi haachakwanisi, akasatoba mushonga kuti aendese kuprivate farmers kuita kuti vane mari vauye vatenge, haachatokwanisi kurarama. Ndo varidzi veZimbabwe. Saka Zimbabwe is going to be resolved its problems by the citizens. Signal number 3. Toda kutenda takange tichivaka ma provincial commanders and constituent commanders, because tinoita zvinhu zvakarongeka ka. Atiite zvinhu zvokungoti dai tangodai. Tinoita zvinhu zvakarongeka. We are still building and we are not on a rush.
because we are going to garai muzvituru zvenyu. Isusu we are not focusing on your leadership or zvituru zvenyu zvamuinazo. Garai koko, because makangogara hamuna chamuri kuita. Is the president, nothing is being done. The vice president, nothing is being done. My MPs, nothing is being done. My senators, nothing is being done. Zimbabwe iri kunetseka ine vanhu vari kutungamirirwa. Therefore paita mkaha, varombo vari kusaidi kwavo, vari kudya vari kusaidi kwavo. Yava tag of war. Chakwena mu 4th chimurenga. Signal number 3. We are going to defend our national resource to protect our future, because maita vanhu vari kuda kuparadza upenyu hwedu hwamangwana. Ndo saka mchiona kuti even the pride of our nation is being destroyed in your presence. You are not even condemning that. Boterekwa is something which is the pride of Zimbabwe. It is normal. Haichawanikwe ikoko. No one is listening to us. Saka the voice of the poor is overtaking the voice of the rich. And the power of the masses is above the power of the police and the army. And the police and the army, takambotaura last time with President Robert Mugabe, vane mashandira vaita. President Mnangagwa, vane mashandira vaita. Isusu, we are not going to undermine you. We will never undermine you. Not because itinenge tichikuchkai chete. The issue ndekuti we are the God-fearing people. The Bible tells us to give reverence to you. Tokuchengetedzai nekuremekedza. Nekuda kwokuti Kristu anotitonga matiri akatiudza izvozvo. Saka tinozviziva. Tinozviziva kuti the book of Ephesians inotitendera. Pamwe pacho totokunamatirai. Nekuti ndo zvainotaura ka the book of Timothy, 1 Timothy, kana ndisingaiti mistake. Tichakunamatirai, tichakuremekedzai, but we are going to defend our nation. And that we are going to do it unapologetically. And we are not going to resolve this issue using a soft way. Toda kutenda. Tozviziva kuti you are demonizing our children. Ma money changers muri kusangana nawo muma basements muchivapa mari mumabag. I want to release this warning to our fellow countrymen. Mabasa munomada, but please don't stand in the wave of the revolution. Regedza kumira panzira nekuti mhepo ye revolution yatakurelease ichakutsvaira. And those people you are working for will never defend you. So starting from Monday, Mamani Changers release a signal. You know, the hashtag press the reset button. Vana veduma station the commanders of all the corners throughout the country. Vachange vachitaura nemi kuti get out of the way. Kana zigiri mari ngariende bank. No money transaction in the streets. We are clearing the streets. And we have got enough foot soldiers to deal with this. Saka, ngati ngonzwana nai. We are going to release takataura signal achaita 10. Tiri kuuya kuma money changers. Taka Monday. Pawango sangana naye muudze. We have got enough foot soldiers. Kana paine province iri kushota. Tichange tichishandisa vamwe vanobva kuma constituencies vachiva chizobatsira ikoko. We are doing it voluntarily. We don't have any funding. Our people are going to use the weapons which they have, the little resources and their bodies, to defend the national resource and protect the future. Those are kutongoitika.
garai atimo atitumwe ndakataura. I have said it when I was doing my introductory messages on this platform yatinoshandisa. Now taakuoperata nevanhu muground. Tiri kuona even this channel is going down. We don't have any problem now. Toda kutenda channel ino yakatibatsira kuti establish the ground force. Taakutaura neground force. Ndosaka muchinzwa pano tichikupai ma voice notes anenge achibva ikoko. Coordinator zvanaka. Vazhinji vachangozvibatsira vachikudza because kando zvinoita web hari wakwe kanezwa 1 chinotanga chiri chidiki but chichikura. That is why now tinogona kudza kuti we have got representatives, foot soldiers in Harare South, in Hurungwe, Bohera, Norton, Uzumba, Maramba Pfungwe. Ndo pakaitika mnana. Uzumba haigamuchire zvekumanya. But ichi vachibatawo ichi kuti panodiwa the foot soldier to defend the national resource, but we are doing it to protect the future. Uzumba, Maramba Pfungwe. Tokutendai ma foot soldiers edu arikoko kumanize Bindura, Gokwe, Budiriro, Chimanimani, Mtoko, Victoria Falls, Chaban, Mbare, Mount Darwin, Chiredzi, Mwenezi and Ntombani Blawayo. Ma foot soldiers edu ariko kunzvimbo idzodzo. Kune dzimwe dzatisina kutonyora pano, but we are having people who are sitting and are ready to defend the national resource, to protect the future. Kana mkauya mchitirwira matoo vavengi chaiwo. Hatina munhu ari kunze kwenyika anotipa mari nekuda kwokuti this is the cancer we want to end. Tiri kuona kuti vamwe vachiri kutamba politics dzekutanga dzekumashure. Politics dzesympathy dzakapfura, dzekuita ma-stage managed chaos to gain sympathy and start sourcing out funds from outside. Right now we are Zimbabwe focused and we are Zimbabweans. Takaita dambudziko renyika zhinji dzaifanda ma-political activities enyika yedu. Voti dictator, we don't want to operate under the colonial obligations, but we are going to defend the nation and we are going to defend it. Takataura kuti our enemy is a black person also, but the problem we are having is that this black person is being driven by a white person behind him, operating in the political obligations which are colonial, and they are failing to save themselves. Those are my politicians edu, they don't have even they don't have even this thing yokuti vaise mari yavo munyika mavo. They don't have trust. Awana mkana wokuba kutenga imba kunze kwenyika. Awana mkana wokuba atanga company kunze kwenyika. Awana mkana wokuba kutenga mashares kuma companies kunze kwenyika. The reason why they don't have confidence to invest in their country is because they know they are the assets of destroying the nation, to destroy the future. So we are going to save. It is a war, and we have declared it a war today. Not physical war to destroy. Kana mchiuya nefuti kwatiri uyai nefuti mongoziva kuti muchangowana tiine zvombo zvemiviri yedu. Isusu we are coming as citizens, and we are going to utilize nzira dzirimo muconstitution yedu, and we are not there for violence. Toziziva kuti minestika yokutumira masasika motora vakomana vedu vanoshanda. We don't undermine our security system, but vakoma vedu vanoshanda ku special air service, nzwirai vana tsitsi pamunopuwa paya ma uniform emasoja kuti endai munosenza, please rambai. Zimbabwe yatiri kuita inogona kusaseva imimi nhasi nekuti muri pabasa, but mwana wamuchazvara, mwana wenyu anoda kuwana Zimbabwe yakamira. We are coming with Atina Zombo. Saka as of now release my money changers out of the way. Imemo mukabva muzira massive sevens anowana zigi risiko vanowana US dollar. Budai munzira
It's either Zimbabwe ngaishandise mari 1 toshanda nezigi chete, zigi rotenga fuel. Toziva kuti ndo mari. Kwete kuita mapepa ekuti mubire vabereki vedu. Munomupa less than $200. Kana kuti momupa $250. Netuma zigi tushoma shoma. Motora mari zhinji moiendesa. Atamba mai weli momupa 250,000. But teacher ari kudzidzisa mwana ari kuwana less than 200. Azvina zvazvinoshanda. Vamwe vari kuchema tanzwa kanzi General Stole mukatibvisira mamani change atizowane pekuchinja mazigi edu. Please tiri kukumbira kuti tinotenga ma US dollar kubva kumamani changer. Ma civil servants vari kuchema, vari kutochemberawo yenyu signal, but inzwai tiri kukudzai message yatinayo. Batai makadaro tiri kuuya kwamuri. Takambokupai signal imimi tikati siyai kuenda kubasa. Kuti muwane at least $400. You need to get at least $520 as a salary yenyu. Ma doctors edu ari kubuda kunze kwenyika. Nekuda vari kuwana ma peanuts. Mukaramba mukasashanda munodyei. Saka chimbobatai makadaro tiri kuuya. Join the revolution. Takakuudzai kuti join the revolution. Tikati isusu regedzai kuenda kubasa. Tinotoda kuti vana vedu vadzidze, nesu tine vana. But tiri kuzviitira kuti mukaita zvinhu nekubatana munogadzira. Government yedu ine mari, nyika yedu ine mari, resource redu rine mari. The problem yamuri kuita ndeyekuzvifungira chete. Saka chimbomirai makadaro. My money changes out. Any person muZimbabwean ukaona money changer paari muudze, because patichazopa signal ye action kuvanhu vedu tapedza kutaura this week, things will not be okay. Let us come together to defend this national resource. The first resource yatoda kudefenda is the human resource, because the exploitation irikiitika iri kuitwa kuvanhu vedu. Marisource aya hatisi kungotaura marisource ema-minerals chete. Ipapa tatopinda pasignal yekutanga panyaya yemaresource, the human resource, because ari kumiswa paroad chero kuchinaya akapfeka akaisa kachi apron ke blue kuti agone kutengesa in disguise airtime Econet. No, let us press the reset button, restore the dignity of the country. Kana pasiri kuita muchaziona pamakatadza. Saka anyone is the ambassador of restoring the dignity of the nation. Pautori ipapo semwana weZimbabwe ukangosakana na money changer chete. This week ndiye money changer. Ndichakupai mamwe masignal ariko, muchaiona nyika ichanakidza. Iyi nyika ndoya muchanakidzwa nayo. We are focusing on fixing our nation. Variku power siyai vakadaro. Tichavabvisa pakupedzisira. Because vane chirungu vakadzidza ka. Ava vakadzidza ava mukangoita zvinhu nehasha. Ndosaka makaona kuti ndine address yandakaita pano ndikati beware of using emotions in politics, because you will end up in jail. Ndikataura zvakare ndikati imimi you must not confront power emotionally, because you will be crushed. Ndinenge ndichitotaura ndichiadressa paya ndinenge ndichiziva zvanenge ndichitaura. Act in the confinement of the constitution, but make sure that you respect our elders. We have got a lot of things to do. We are fixing our nation. Vana vane musikanzwa tiri kuuya serevolution. Vabereki muchatitendera. Kune vana vaticharova, kutorova chaiko chaiko, kutodisciplina chaiko chaiko, because the wave of the revolution is not the wave to play. Ndo zvamunofanirwa kuziva. So pachasvika level yachange takuda kuziva ma-kingpins, revolution ichigadzirisa nyika. Mapurisa edu huyai kurutivi rwedu, masoja huyai kurutivi rwedu, tigadzire nyika. Tozviziva kuti vechidiki mese hamuna chamuri kuwana.
musada kutinyepera, musada kutombotinyepera, tokuzivai. Imimi vari kudiaspora tiri kukugadzirirai manje pane zvatichakuudzai kuti muite. Ma-pressure groups ndofara. I had a lot of meetings which I did with the pressure groups. Wow, that's amazing. I didn't know kuti diasporans vakarongeka nenzira idzodzo. But we are not focused on power. We are focused on defending the national resource. Tika defender zvakanaka ma resources, muchaona power inosheka. Inokwana time muchakuudzai zvekuita. Keep on uniting as the Zimbabweans and keep on defending the resources. As of now, tiri kumbobvisa money changers muroad. Mari ngadziende kumabank. Vanhu vahore nema-transactions. Then mari dzinoshanda. Ma-civil servants machema. Ndakunzwai. And I am going to make sure kana tikapedza nema-money changers tiri kuuya kuma-civil servants. And hatina signal yatichadzosa. Ukaona tikangopfuura sekta yenyu tikakupai zvokuita mukasatongoita takupfuura tokuenda kune zvimwe, because zvakawanda zvinhu zvatiri kufanirwa kuita. This revolution is not here to play. It is here to stay and fix the nation. Saka tikangotaura kuti tava pa sekta yenyu itai zvakati mukasaita takupfuura hatisinei nemi. Because handiti muna muchizvifungira. The selfish spirit inofanirwa kupfuura. Tigadzire nyika yedu. Kana tofara tinofara tese. Tatidingindira ye revolution, especially under my voice, is to defend the national resource and protect the future. Ipapo yakalinga pa signal number 3. Ichagadzirisa dambudziko kumasoja, ichagadzirisa dambudziko kumapurisa, ichagadzira dambudziko kumanesi, ichagadzira dambudziko kumaticha, ichagadzira dambudziko remutoriro, ichagadzira dambudziko re-money changing nekubirwa kuri kuita vanhu, ichagadzira dambudziko kuma-mines. Signal number 3. Patinomuva tichienda pa 4. The more we go to a higher number on the signal, the more radical it becomes. My last and closing remarks. Thank you so much. Muitirwe zvakanaka. Zita rangu General Stole. Mondiziva. Out for now.